akabvunzwa nongodzo ndokwandaenda. Wadzirwa ka? Vakuno kuda kutsvaga rimwe baby kugeto. Manje this time kata zvakaita paipeka. Unonyure. Ah. Bai munatizanyaya. Baba kuno kana chivaudza kuti ndevids hausiko kutonga musha. Murumene mukadzi anogara pasi vese musoro pamwe chete. Woronga zviripo. I agree with mama. Tejima kati teaser. Chokwadi unoti praz ratakasirwa nevabereki pane mapfupa evabereki oti ritengeswe. Pfungwa dzako dzakanyatsoti kweserei wewe. Ha? ZBC TV, the pioneers of local content.